Hama dzangu, muchidzidzo chapera takataura pamusoro penzvimbo imwe chete yokunamatira yatakati isu ndiyo inonzi one place of worship. Takati nzvimbo dzese dzaimbenge dziriko dzaimbovepo dzaiti tebhenekeri netemberi hazvichisiko, asi iko zvino tava nenzvimbo imwe chete yokunamatira ndiJesu Kristu. Nhasi tinoona kuti sei nzvimbo imwe chete yekunamatira yakanga yakakosha, uyezve pakanga pasingafanirwe kuva neimwe nzvimbo yekunamatira. Naizvozvo zvatava nenzvimbo imwe chete yekunamatira inonzi Jesu Kristu, hapangavezve neimwe nzvimbo yokubayira. Handei kuna Joshua 22, tiverenge Joshua 22 wese tinzwisise. Zvino Joshua akadana vaRubheni navaGadhi nehafu yerudzi rwaManase, akati kwavari, makaita zvose zvamakarayirwa naMozisi muranda waJehovha, uye makateerera zvose zvandakakurayirai. Kwenguva refu kusvikira nhasi hamuna kurasa hama dzenyu, asi makaita zvamakarayirwa naJehovha Mwari wenyu. Zvino Jehovha Mwari wenyu zvaakazorodza hama dzenyu sezvaakavimbisa, imi chidzokerai kumisha yenyu munyika yamakapiwa naMozisi muranda waJehovha mhiri kwaJorodhani. Asi muchenjerere kwazvo kuti muchengete murau nomurayiro wake, munamatire paari uye mumushumire nemwoyo yenyu yose uye nemweya yenyu yose. Ipapo Joshua akavaropafadza akati vaende havo, ivo vakaenda kumisha yavo. Rudzi rwehafu rwaManase Mozisi akanga apa nyika yomubhashani, uye imwe hafu yorudzi rweManase yakapiwa nyika naJoshua kumavirazuva pamwe chete nehama dzavo. Joshua akati avaendesa kumusha akavaropafadza achiti, dzokerai kumisha yenyu nepfuma yenyu zhinji nemombe dzakawanda nesirivha negoridhe, ndarira nesimbi nenhumbi dzakawanda chose, mundogovana nehama dzenyu zvamakapamba kuvavengi venyu. Saka vaRubheni vaGadhi nahafu yorudzi rwaManase vakasiya vaIsraeri paShiro munyika yeKenani, vakadzokera kunyika yeGiriadhi, nyika yavakanga vapiwa kuti ive yavo sezvakanga zvarayirwa naJehovha kubudikidza naMozisi. Amen. Tombomira ipapo pavhesi 9 tozoendera mberi nevhesi 10. Muri kuona panzi paShiro apa ndiyo yakanga yanzi yave nzvimbo imwe chete yokunamatira. Ndo pakanga paiswa tebhenekeri yaMwari yadzikwapo. Ndo pakanga pane atari yaMwari yavaifanirwa kupisira. Ndo yakanga yava nzvimbo yokunamatira sezvatakataura patakapedzisira kutaura paya, kuti ndo pavafanirwa kuuya nemipiro yavo yemombe, yemakwai, yembudzi. Zvinhu izvozvo chete zviri zvitatu ndizvo zvaiva neropa nenyama kana namafuta aikwanisa kuendeswa paatari yaMwari. Muri kuzvinzwa kaizvo? Asi takapedzisira tatiwo Jesu wakatora chinzvimbo chazvo nzvimbo idzi, chinzvimbo cheShiro, chedzimwe nzvimbo dzakazovapo zvichidai Gibheoni, zvichidai Jerusarema, zvichidai temberi yaSoromoni, zvichida itemberi yaHerodhi, nekuti ndipo paiuya vanhu nezvipiriso zvavo. Ndipo panga pane vaRevhi, iri nzvimbo yaiverengerwa murayiro pagore renomwe. Ndiyo nzvimbo yaiitirwa mutambo wokuyananisira waiitwa kamwe pagore. Nyangwe zvapo patemberi kana kuti patebhenekeri ndo paiitwa mitambo imwe yose yapagore. Muri kuzvinzwa kaizvo? Zvinotava naJesu. Pana Jesu ndo patinoendesa zvatakatarirwa kuendesa. Asi nyaya yasati yapera, ndoda kuti munzwe kuti chii chakatambudza vaIsraeri pane zvakazoitwa namarudzi aya 2 akanga ari seri kweJorodhani kumabvazuva, anoti vaRubheni navaGadhi nehafu yaManase. Vhesi 10. Vakati vasvika paGeriroti pedyo neJorodhani munyika yeKenani, vaRubheni vaGadhi nehafu yorudzi rwaManase vakavaka aritari huru kwazvo ipapo paJorodhani. Zvino vaIsraeri vakati vanzwa kuti vakanga vavaka aritari pamuganhu weKenani paGeriroti pedyo neJorodhani kudivi raIsraeri,
ungano yose yavaisraeri yakaungana paShiro kuti vaende kundorwa navo. Amen. Ndombomira ipapo. Izvi zvinoreva kuti vakanga vada kunovaparadza, kubvisa rudzi irworwo pakati pavo, nekuti vakanga vaita chitema. Chinhu chainge chichida kuvavarirwa navaIsraeri apa ndechekuti varambe vari kurutivi rwaJehovha, nekuti kukanganisa kworudzi rumwe chete kwakanga kuri kukanganisa kwomarudzi ose aIsraeri. Saka vanhu ava vakanga vatofunga hapana kana nguva vasvika muKenani, hapana kana nguva vaonana nevamwe vavo vakanga vazovaka atari, asi nekuda kuti vaita chinhu ichi vakanga vada kunovaparadza, nokuti Mwari kana aotuka aituka Israeri yose pamusoro pezvinhu zvinenge zvaitwa nehama dzavo, zvavasina kutsiura, zvavasina kumisa kuti vasaite. Nekuti kana iri nzara inowira munhu wose, kana iri drought, kana kusanaya kwemvura zvinowira munhu wose, kana uri munondo kana kuti hondo zvinowira munhu wose. Muri kuzvinzwa? Saka kana tikabvisa zviri kukonzera kuti drought, kusanaya kwemvura, hondo, munondo kana nzara, tikazvibvisa zvinokonzera zvinhu izvozvo, tava kurutivi rwaMwari. Mwari anotiregerera isu tonamata nenzira dzinodiwa naMwari. Ngatende mberi, vhesi 18. Naizvozvo vaIsraeri vakatuma Finehasi mwanakomana womuprista Ereazari kunyika yeGireadhi kuna Rubheni naGadhi nokuhafu yerudzi rwaManase. Akatumwa iye pamwe chete navakuru vamachinda 10, mumwe chete akamirira rudzi rumwe chete rwavaIsraeri, mumwe nomumwe wavo ari mukuru weimba pakati pamarudzi aIsraeri. Vakati vaenda Gireadhi kuna Rubheni, Gadhi nehafu yorudzi rwaManase, vakati kwavari, ungano yose yaJehovha inoti, makarasireiko kutenda muna Mwari waIsraeri sezvizvi? Mungadzokera shure seiko muchibva kuna Jehovha mukazvivakira aritari muchimumukira zvino? Ko, chivi chepaPiori chakanga chisina kutirengana here? Kusvikira pazuva ranhasi hatina kuzvichenesa pachivi ichocho, kunyange zvazvo hasha dzakawira ungano yaJehovha. Ko, zvino mava kutsauka kubva pana Jehovha here? PaPiori ndo pavakaita upombwe paye navakadzi veMidhiani, vachinamata zvimwari zvavaMidhiani, kuti vangorara nevakadzi vavaMidhia vakanga vakabouka. Zvikanzi vakadzi ava kuti vavakwezve vabve pana Mwari vazokwanisa kuvakunda, nekuti Midhia aida kurwisa, mambo weMidhia waida kurwisa vaIsraeri kuti avakunde, nokuti vakanga vakawanda chaizvo. Akambodedza, anonzi aniwe. Pane waakadedza akanga akaita somuprofita ainzi Bharamu, kuti auye atuke vaIsraeri, asi izvi zvose zvakakona nekuti Mwari wakanga una vaIsraeri. Zvino kuzvisvibisa kwavakanga vazviita uku navakadzi vavaMidhiani, vakanga vakukwanisa kuchikundwa navaMidhiani vaya vaida kuvarwisa. Saka yakanga itori tactics yokuti tinoendesa vakadzi vachinokwezva varume ava vakanga vakaita sei, vakanaka, vakachena. Tongovati makangokotamira chifananidzo ichi chete, torara nemi. Nyambirwa zviperere pakungorara tose ipapo. Zvinosvika pakuti tirobwera Mwari, zvinotitsausa kubva kuna Mwari. Hatichisina protection yaMwari. Mwari watsamwa nesu, naizvozvo anotiisa mumaoko avavengi vedu. Ichi chinhu chinzwisisei, muchibatisise, kuitira ramangwana renyu rive rakanaka. Atindiri mberi. Kana mukamukira Jehovha nhasi, mangwana achatsamwira ungano yose yavaIsraeri. Kana nyika yamunayo yakasvibiswa, yambukirai kunyika yaJehovha, kwakamira tebhenekeri yaJehovha, mugogovana nyika nesu. Asi regai kumukira Jehovha kana kutimukira isu pakuzvivakira imwe aritari parutivi rwearitari yaJehovha Mwari wedu. Akani mwanakomana waZera paakadarika nokusatenda pachinhu chakatsaurwa naJehovha, tsamwa hakuna kuwira ungano yose yaIsraeri here? Asi iye oga akafira chivi chake. Amen. Chinzwai mhinduro yavaRubheni, vaGadhi nehafu yaManase. Ipapo Rubheni, Gadhi nehafu yorudzi rwaManase vakapindura vakuru vedzimba dzaIsraeri vakati, iye oga wamasimba Mwari Jehovha, iye oga wamasimba Mwari Jehovha anoziva, uye Israeri ngaaizive.
kana izvi kwakanga kuri kumukira kana kusateerera Jehovha, musatiponesa nhasi. Tinofa nechivi chedu, tinofanirwa kufira chivi chedu. Kana tikazvivakira aritari yedu kuti tifuratire Jehovha uye kuti tipe zvipiriso zvinopiswa nezvipiriso zvezviyo, kana kuti tibayire zvibayiro zvokuwadzana pamusoro payo, Jehovha pachake ngaatitonge. Kwete takazviita tichitya kuti rimwe zuva zvizvarwa zvenyu zvichazoti kuzvizvarwa zvedu, mune chii chokuita naJehovha Mwari waIsraeri. Jehovha akaita kuti Jorodhani uve muganhu pakati pedu nemi, imi vaRubheni navaGadhi nehafu yavanhu vaManase. Hamuna mugove muna Jehovha. Saka zvizvarwa zvenyu zvingangokonzera kuti zvizvarwa zvedu zvirege kutya Jehovha. Ndokusaka takati ngatizvigadzirirei tivake aritari, asi isiri yezvipiriso zvinopiswa kana yezvibayiro, asi kuti ive chapupu pakati pedu nemi uye napakati pezvizvarwa zvedu zvinotevera, kuti tichanamata Jehovha panzvimbo yake tsvene yakanga iri pashiro, nezvipiriso zvedu zvinopiswa nezvibayiro uye nezvipiriso zvokuwadzana. Ipapo panguva inouya zvizvarwa zvenyu, hazvingazoti kuzvizvarwa zvedu, hamuna mugove muna Jehovha. Amen. Muri kunzwa zvekutaurwa? Zvikanzi muri kuona atari yatavakai, it's a case to you, nekuti makatikanganisa kunamata Mwari paatari iri pashiro. Isu tichanamata vaMwari nenzira dzedu. Kana zvizvarwa zvedu zvinoteera zvikazonamata nenzira dzedu, Mwari achakutongai imi matitadzisa kunamata panzvimbo yatinofanirwa kunamatira. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi Mwari ngaatonge, nokuti ndiye anoona, nekuti tisi hatina kuvakira atari iyi kuti tinamate pairi, asi taiita sechifananidzo cheatari yaMwari iri pashiro. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi musazoita mafani tricks, nekuti tinofa nemi. Muri kuzvinzwa? Makaita mafani tricks ekuda kuti tadzisa kunamata isusu, nemiwa mungapinde denga racho. Tinofa nemi. Dzidzisai vana venyu kuti vagare vari pana Mwari, vachiziva kuti tiri rudzi rimwe chete, nekuti isu tichanoudzawo vana vedu kuti nzvimbo yavanofanirwa kunamatira ndipo pana Jesu chete. Asi kana makada kutirwisa ipapo pana Jesu, makada kutirwisa pane atari iri pashiro, mukatita kuti bvisa ipapo nekuti bviringidza, nemiwo Mwari achakutongai, achakuparadzai, nekuti tichaita zvinyangadzo panyika ino yeGiriyadhi. Uye isu tikati kana vakazotaura izvo kwatiri kana kuzvizvarwa zvedu, tichazopindura tichiti, tarirai muone mufananidzo wearitari yaJehovha wakaitwa namadzibaba edu, usiri wezvipiriso zvinopiswa kana kubayira ipapo, asi sechapupu pakati pedu nemi. Ngazvirege kutomboitika kuti isu timukire Jehovha tichitsauka nhasi kubva kwaari nokuvaka aritari yezvipiriso zvinopiswa, zvipiriso zvezviyo nezvibayiro kunze kwearitari yaJehovha Mwari wedu imire pamberi petekibhenekeri yake. Amen. Finehasi muprista navatungamiri veungano, vakuru vemhuri dzavaIsraeri, vakati vanzwa zvakanga zvataurwa naRubheni naGadhi naManase, vakafara. Amen. Yatipedzerei ipapo. Uyai tingwarire kutsausa vana vedu panzira dzokunamata. Kana ndichitaura kuti namatai makarerekera kumirayiro yaMwari, zvichitangirawo kuti imi munochengeta mirayiro yaMwari, munofamba zvakanaka panzira dzaMwari, munamata makabata zvapupu. Chapupu chikuru, hakuna chapupu chinopfuura shoko raMwari ratinoona riri mubwiro, mubhaibheri raMwari, ndo ratinonamata naro. Kuriziva nokurinzwisisa kwakanaka, asi munofanirwa kukumbirira uchenjere kuti mukwanise kunamata mumweya nemuzvokwadi izvo zvinonzwikwa naMwari ari kudenga, nekuti Mwari anonzwa Ishe Jesu Kristu, haanzwe imi. Ndosaka tichienda nenzira yenzvimbo imwe chete yekunamatira yatinoti Jesu Kristu. Asi ngatiendei tiri mumweya muzvokwadi, nekuti Jesu haatambire zvinhu zvisina maturo, haatambire zvinhu zvaanoziva kuti Baba havateereri. Hama dzangu, ngatirovedzerei vana vedu kuti vazive chinhu ichi. Asi imi savabereki, imi savakuru, tangai
kuita nokupraktiza zvinhu izvi. Iyi ndo yatinoti second level of fortification, yekunamata. Pane dzimwe nzira, imwe nzira iya yakabva pamuteuro waishe wedu Jesu Kristu yandakakudzidzisai, yakabva pamuteuro uyo wamunoti the Lord's Prayer, munamato waishe Jesu. Our Father, Baba wedu ari kudenga, ndakakudzidzisai zvinoreva vara rimwe nerimwe riripo ipapo. Ndiko kutanga. Munamata uye une zvakawanda zvinodiwa, asi chawakanakira ndechekuti wakafanana nekubatana maoko. Makanzwa imi zvichinzi kutenda kusina mabasa kwakaita sei? Kuri shalo, hakuna nemusoro, kwakafa. Uku kunamata kuna mabasa kwemunyengetero waishe wedu Jesu Kristu. Asi uri pakutanga. Pepiri ndo patiri kuvaka iko zvinezvi. Pakabva pane chii? Pane zviyo zvatanga tichiti nzombe, gondobwe negwayana. Mwari ngaave nemi, akuropafadzei pavhiki rinotevera. Zvatapinda muvhiki idzva ino isvondo, pamunamato wesvondo. Mwari ngaakuropafadzei mufambe zvakanaka munzira dzake dzinofarirwa naMwari, dzinofarirwa naIshe wedu Jesu Kristu, kuti kana pane chamunenge muchinyengeterera muchikumbira kwaari akunzwei. Naizvozvo ndinokuropafadzai muzita raBaba neremwanakomana neremweya anoyera. Muve nesvondo rakanaka kusvikira tasangana zvakare pachishanu chinotevera. Mwari ngaakuropafadzei. Sarai zvakanaka. Amen.